kuti vanhu itaiva muchigeza mudzimba, kwete kuda kuti murume akada musimudzira apa unotanga kuita kunge zvimwe zvinhu. So varume ava vanofanira kuzotiteera kunze uko, mufunga mukuita nezvinhu. So munhu ngaageze. Mashure amai vangu inochazvo. Iwe unondiudzei nezvekuroorwa iwe? Unondiudza chii nezveimba? Iwe zvaunogona kudzibata dzimba wakadii kumisa yako yekandimika mamarriage counselor, mamarriage advice, sei usina yako imba? Chikutadza kuti imba yako chii? Asi unofunga kuti kusvikira muchi akakudza kuti imba inovakwa nekugeza ndiani? Kana muchigeza sei sei musina dzimba imwe nemagezero amunoita? Kupeseka peseka kurova mfri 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 hakusiko kunochengetedza imba. Itisai ikoko kwamuri kuitiswa ikokoko, but zvakangonakira kunogara hembe dzemunhu ndokwakakosha. Ziva izvozvo, munhu kwaanoti kwaakadzika midzi. Sandudze futi nonsense dzakadai so, because next time ka takumamisa.